Jane Vani Vesi huku inobva kudenga rinodyiwa naJohani musoro wamazwi. Zvino ndakaona mumwe mutumwa nesimba achiburuka kudenga. Makaonekwa atenzi wangu, makaonekwa mukuru wemazuva muchiburuka kubva pakudenga. Akapfeka gore. Mazviro kwazvo vakomborerwa vanhu vemasvingo, vakomborerwa vanhu veprovince, nekuti nhasi mutumwa masangana naye pagore rugwara apostori. Murara ungu akanga uri pamusoro wake. Chiso chake chakanga chakaita sezuva. Mutumwa ava chiso chavo ritori zuva. Netsoka dzake sembiru dzomoto. Tsoka dzavo mune mavhunzi emoto zvokuti heto varoyi vese varoyi vekuAfrica vese vangatsvage kumutambudza nekumuroya. Mukati metsoka yake munota nemavhunzi, saka ndimi munotsva rugwara apostori. Akanga akabata bhuku duku rakazarurwa muruoko rwake. Akaisa rutsoka rwake rworudyi pamusoro pegungwa. Kutaura kwatiri kuita nhasi, tsoka imwe yamutumwa iri pamusoro pegungwa, nerworuboshwe pamusoro penyika. rumwe rweruboshwe ruri pano pamasvingo rugwara apostori. Akadanidzira neziguru seshumba inorira. Rugwara apostori avo kuvanhu vaMwari. Shuwa masikati ano iro risabata, tinokutendai mukuru wamazuva, tinokutendai mambo wamaAfrica. Ndimi marinatsa kuti rizvene, ndimi ishe waro, ndimi maritendera vanhu vemasvingo kuti varinamate rugwara apostori. Zvemazviro kwazvo mumwe mutauri ataura shuwa kuti mutumwa ndimi notichengeta, ndimi notirwira baba. Kunze kwenyu mambo hakuna chimwe chatingaite rugwara apostori. Famba kudai tsoka dzedu kurira pasi apo. Imbiri yenyu mutumwa, nekuda kwenyu tangamire rugwara apostori. Zvinoremera vapostori vese ava zviriko, asi kana vakachema mumbiri yenyu nekuda kwenyu, imimi mutumwa munovanzwa rugwara apostori. Sikireti huru ine muprisitu uyu ndeyekuti kana akadedzwa pachitsidzo pari kunetsa kubara munhu anoda kubara, muzita rake unobara rugwara apostori. Kana tikatsanya tikaenda kumakomo kunonamata, takaisa mvura yedu paruwarapo, mutumwa ava vanozouya ivo vega vemene vakatasva bhiza ravo risina kana vara jena. Zopa mumwe nemumwe ari papo maorenji achitaurwa kuti zvavakumbira ivo mutumwa wati ndazvinzwa rugwara apostori. Mumatambudziko edu ese nezvinotinetsa kana tikapfugama pamberi pake mutumwa, mumwe musi vanoti tazvinzwa edu kana kuti ndazvinzwa. Fara upembere nekuti wanzwikwa naMwari rugwara apostori. Ndokutendai kwazvo vanhu pano pamasvingo. Basa ramakabata iri basa rinoyevedza, nekuti iye wakatumwa naMwari waritenda, saka tinotenda homwe dzakabuda mari ishivaka nemaoko akashanda, mafingerprints ari apa, kuti aiwa ndokugonera Mwari ndokufadza muponesi rugwara apostori. Asi pazviro zvese nekuti mukuru wamazuva uyu wakambotaura kuti andotosangana kugarariya achitaura vadzidzi vake nezuro. Asi nhasi ari kuti ngatisangane kukati kweJerusarema rebosha, kune basa ririko rugwara apostori. Vakuru vekudenga namutumwa vakapangana chiro ichi kuti temberi yatinayo pabosha yagarisa haichadiwa, ngaivandudzwe rugwara apostori. Shoko rakatanga kuuya pamuprisisti ndeyekuti ngaiputswe, ikatoputswa. Tinotenda vakaputsa vese nemasando akaputsa yese, nekuti akaita kuda kwaMwari rugwara apostori. Basa guru rasara ndeyekuti isusu tichivaka, nekuti mutumwa wakanzi naMwari vaunotendeura ndovaonera basa pamwe chete navo. Saka tisu vanhu vacho mutumwa wavakatendeura, tisu vanhu vacho vanomunamata rugwara apostori. Chechi ine yakasiyana nemamachechi ese ane kuti Madonna naUnicef anani. Basa redu ratotoita isusu, tinoita tega, tichitora mari mhomwe dzedu tichiisa pabasa razvo sezvazvine zvidiwa namutumwa rugwara apostori. Mumboudza munoti panyika pakavakiwa imba ine mipanda iya, haisisiko kwamarange rugwara apostori, nekuti yakaputswa, asi mutumwa wakuti ichidzorerwa pakare. Saka taikumbira masenda ese tichisunga zuno kuti basa iro riri kudiwa namutumwa panguva ino, nekuti zviro zvinodiwa namutumwa kumhanya kunazvo ndo pane upostori rugwara apostori. Vamwe vanoti isusu hatina mari kwatinowana, aiwa munofanira kupfuya huko pamusha penyu, munofanira kunge mune magadheni kamuchirima. Hamuna kuti madzimai angu masaradhi iwo asingagona kurima kabheji racho neletisi yacho, masaradhi pakudii. Nekuti mukatora huku yenyu iri kukandira mazaya mukachengetedza, mukachechenyesa mazaya mukachengeta vana vacho vaya, pamusha penyu pato nehuku rugwara apostori. Mukadaro kumatoki, mukadaro kumbudzi dzenyu mukadzichengeta, kana nhasi pakanzi vatuka mbinga panapa wakatengesa matoki ako mairi, hausi mbinga here. Saka muri kufunga kuti zvinhu zvingabve papi? Mutumwa uyu totomunamata kuti atikomborere pane zvatiri kurima nezvatiri kupfuya.
Zvino kana ndiri chinamira pana vamwe varume mutuma andokomborera kwandakanamira ikoko kundisanamanuke. Kuti tirambe chiwanda kwandoimwira kuya. Mutuma ndipewo tiye kumwe nemhuri yangu ndiri pamba pangu. Ndikomborere pane zvandinobata rwarapostori. Ndinorwadza kweyazo kwese kuti vanhu vakadzi vamapostori ndovanosakura minda yevanhu. Vandonzi ana mahindira. Ndakambonzi vamwe vachiimba totenda baba Noa ndikati vanhu vari kuimba kupa zvanzi handiko kwamaranga mazive. Siyai bvai patsika iyoyo rwarapostori. Imi anamai munofanira kunyara ngirozi kunosakura minda yevanhu. Nekuti ngirozi dzapa dzinotumwa namutumwa uyu pamusha penyu dzinoswana paine vana adiki chete. Saka dzinongosiyawo tibota tiko vana varipo. Nzara yekwenya haipere munoti mutumwa atikomborese. Mutumwa une makomborero but munoshayikwa panguva yamunoda kukomborerwa rwarapostori. Takaikumbira vanhu vese vashande zvine simba mukati memisha yavo. Kuti zvese zvinodiwa namutumwa kana zvikazvida zvigovapo rwarapostori. Basa irori tisi tinofanira kutoriita. Temberi iyo inofanira kutoti ivakwe. Totenda vanhu vese nemasenda ese ari kukwidza. Panapa zvapari paprovince pakavakwa imba yakanaka kudai. Pangashayikwa chinhu chihombere chingabve namutumwa pano. Nokuti $50 aya ariko asi pane zvimwe zvatofanira kurayira mutumwa nhasi. Kuti chakamira kana vachisvika paJerusarema rebocha. Basa rirege kumira rwarapostori. Zvinhu zviri pamupostori zvakawanda sekuwanda kwaita madzimai. Mukati mune box. Hatigone kuregera box nekuti pamwe takawaya matende. Hatigone kuregera toenda pabox nekuti box ine basa raro rwarapostori. Mukati mune umba utsva. Hatigone kuregera kutenga nekuti pane zvimwe zvatiri kuita ava tinoita zvese. Amai guru vanoda tende travo, amai nini vanoda zvinhu zvavo zvavanoda. Mbuyanga vakauya vanoda mari yekugamudzira vanoda materesi. Zvese zvakanangana newe saka ndozvakaita upostori hwatinonamata rwarapostori.